muchinjiko ndomuona Jesu tibatsire kufamba mumabvute awo Petro muchinjiko wenyu ndipo panosorola moyo wangu wese Petro muchinjiko ndoina ndoimba dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi Petro muchinjiko wenyu ndipo panosorola moyo wangu wese Petro muchinjiko wenyu ndipo panosorola moyo wangu wese ndipo panosorola moyo wangu wese ndipo panosorola moyo wangu wese. Ndinokukwazisai vana vaMwari kwose kwatingadai tiri mukusiyana kwenzvimbo dzatingadai tiri kuteerera mukati mekuparidzwa kweshoko raMwari. Muzuva ranhasi tiri kuda kukurukura nyaya yedu ine musoro wenyaya unotiwo zvinopera. Kana kuine chinhu chinofanirwa kuchengetedzwa, kunyange pasina dura ringaonekwa kuti apa ndo pakachengeterwa chinhu ichi, but chinofanirwa kubatwa nevana vaMwari, chinofanirwa kuchenjererwa nevana vaMwari, kuziva kuti zvinopera. Kana munhu akaziva chinhu ichi, anobhihevha zvinoenderana nekuti anoziva kuti zvinhu zvagara zvinodini hazvo, zvinopera. Tichanamata tisati taverenga shoko iri. Baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, mufaro wedu kuuya pamberi penyu techikumbira nyasha kuti mutipewo mweya mutsvene atibatsire kududzirwa kweshoko iri nokutipa simba rekurarama sekurayira kwenyu. Ivai nesu mukusiyana kwedu, ivai nesu munzvimbo dzose dzatiri. Zita renyu rikudzwe. Tinonamata tichitenda. Amen. Zvinopera. Tichaverenga nyaya yedu mubhuku raIsaiah chapter 40 verse ndeya 8. Panapa shoko raMwari rinotiro uswa hunooma, ruva rinosvava, asi shoko raMwari wedu richagara nokusingaperi. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Bhaibheri riri kubudisa imwe pfungwa yandiri kuda panapa. Ruva rinosvava, uswa hunooma, asi chisingaomi chisingasvavi ishoko raMwari wedu. Bhaibheri rati shoko raMwari wedu rinogara nokusingadini, nekusingaperi. Saka Mwari aita nyasha kutiratidza zvinopera, nokutiratidza zvinosvava, nokutiratidza zvinogona kuoma. Ndobva tasiyirwa dhoo rakazaruka rekunongedzerwa kune chinogara nekusingaperi. Saka Bhaibheri riri kutaura kuti pazvinhu zvose izvi pari kubudiswa nyaya yekuti uswa hunooma, Mwari haatangi atipa kuoma kweuswa husina kumbova green. Saka uswa hahutangi hwaoma but hunotanga huri green. Techitoona iri green yakanaka pamberi pedu, iri green yakanaka pakutaririka kwayo. Asi Bhaibheri rati kunyange mukaona uswa huri green hwakanaka zvakadaro, musakanganwe chinhu ichi.
uswa hunooma. Ndobva pawiwa pamaruva. Uzoti nyaya yamaruva so unotoona kuti pese pane vanhu, pese panongogara vanhu zvingatonetsa nekuda kwekushaya mvura, but munhu wega wega ane shungu yokuda kugadzirira kaenvironment kanoita kuti paite maruva. Vanhu vanoda maruva, kubatanidzira voneni ndinongodavo maruva. Vanhu vanonakidzwa nokuda maruva, but bhaibheri riri kubudisa pfungwa yekuti iyo kunyangwe maruva anganaka zvakadaro pakuonekwa kwawo, pakunzwika kwawo, asi shoko rabudisa pfungwa yekuti harirambi rakadaro maruva anosvava. Muzoti vanhu izvozvi vakazoguma varonga maruva ari artificial ekuti aya tagutsikana kuti aya anosvava, ndobva vanhu varonga maruva ari artificial vachingofaitira kuda kumaintaina chinhu chinogara. Asi Mwari atibatsire kunzwa pfungwa iyi. Uswa hunooma, ruva rinosvava, chinogara nekusingaperi ishoko raMwari wedu. Dai Mwari wokudenga atiitira nyasha patiri kupfuurira mberi techiverenga. Nozwa pfungwa yekuti iyo zvinopera ka. Hazvisiri zvinhu zvevana maruva kana uswa. Izvozvo hazvina nyaya. Kana tichitaura kuti zvinopera, tiri kutaura zvinhu zvakakomberedza upenyu hwemunhu. Zvinhu zvakakomberedza upenyu hwemunhu. Zoti vanhu vakakomberedzwa nezvakawanda, ende mukusiyana kwazvo, ende mukuwanda kwedu nokusiyana kwedu, nezvakatikomberedzavo zvakatosiyana. Ndekubira kuti tibatsirane kunzwa apa kwamaminitsi mashoma ari kutevera. Kusiyana kwedu nezvose zvakakomberedza vanhu zvakatosiyanavo. Saka mukusiyana kwazvo shoko ndo riri kuti iro zvinopera. Vamwe vakakomberedzwa nomufaro wavari kushaya matsananguriro. Vanhu kugara vari mujoyi, vanhu kungotofara zvavo. Vanofara wiki yese, vogofara paweekend. Vanhu vanongofara zvavo. Ko zvakaipei izvi? Hapana chakaipa, zvakatinakira. But Bhaibheri rati nekuda kwekuti zviri kuitika tiri panapa, kusaidhi rino iri reupenyu hazvigari nekusingaperi. Zvinoita sei vana vaMwari? Zvinopera. Koita mumwe ari kuchema pakutaura kwandiri kuita, akatenderedzwa nesituation inomuchemedza pese paanoda kutanga kutaura nezvayo, chinotanga asati ataura misodzi. Munhu anoti achida kutanga kutaura nyaya yake, chinototanga kubuda paari harisi voice rake, harisi word kubva paari, but misodzi inotanga kubuda. Achema opedza ndo paanozotanga kutaura. Hama dzangu, zvamuri kuona ndakadai, pane nyaya yakati ikabva yazoti, ende zvinorwadza zvekuti kunyangwe vanenge vakateereravo papfungwa yacho vanopedzesera vochema yavavudzwa. Kozoti iye wacho aitaura anenge atonyarara, ndandiye anenge atanga kuchema. But regai nditaure pfungwa iyi vana vaMwari. Hazvinei kuti upenyu hwakakomberedzwa nezvipi. Kukomberedzwa nekufara, kukomberedzwa nokusuwa, kukomberedza nezvinochemedza, kukomberedza nezvinojambisa vanhu nekufara. Bhaibheri riri kutiro uswa hunooma, ruva rinosvava, chinogara nekusingaperi ishoko raMwari wedu. Sati ndaenda kure, regai ndikutondedzei vana vaMwari. Kana kuine chinhu chakakosha paupenyu hwavapenyu chinofanirwa kubatisiswa, hazvisi zvinhu, ndazvinhu zvinopera. Vanhu vanofanirwa kudzokera tobatana pashoko raMwari. Shoko raMwari ravimbiswa kuti rinogara nekusingaperi. Munoziva kuti pamazuva ekurarama kwedu so pane kuita kwakawanda kunogona kungoitika. Munhu akanga aita mukana wokuti pangoitavo mari, kuti Mwari afadzwa nazvo, akomborera kana kuti aropafadza nemari. Anenge asina anofira sokuti upenyu Mwari amurasha pakurarama, haasina chinogashirika pamberi paMwari. Regai ndikutaurirei vana vaMwari, kukomborerwa nemaresources ezveupenyu huno hazvirevi kuti zvinogara nekusingaperi. Kunyangwe chikomborero chiri kubva kuna Mwari chaicho hachigari nekusingaperi, because zviri kuwanikwa
tiri kusaidhi rezvinhu zvinopera. Regai ndimanye pamberi mbijana techiwedzera pfungwa iyoyi zvinopera. Tichaenda kubhuku yavakorinto vechipiri vakorinto vechipiri chapter 4 verse ndeya 18. Ngatikurumidzei kusvikapo. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Shoko raMwari riri kutiro panapa. Regai nditangire paverse 17. Nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka, kuripo chinguva chiduku, kunotiitira kubwinya kukuru kwakaisvonaka kusingaperi. Verse 18. Tisingatariri zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi ndezvekusingaperi. Sangano rinotiiko pakuverengwa kweshoko raMwari? Bhaibheri riri kubudisa pfungwa yekuti iyo isu hatisiri vanhu vanofanirwa kuraramira kuisa upenyu hwese netariro yese pazvinhu zvinoonekwa. Tisingatariri zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa. Shoko raMwari rati zvinoita sei vana vaMwari? Ndekuti kuti tifambe tese apa vana vaMwari. Unoziva kuti pfungwa yekuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi ndo zvinogara nokusingaperi. Ndaikumbira kuti timbotaurirana vana vaMwari. Musanetseke nezvakawanda. Kana uchida kubata chokwadi chezvinhu zvinopera, mulisti yezvinhu zvinonzi zvinopera, tarira zvinoonekwa. Unoziva kuti pane makore akaperawo. Ini ndiri village preacher, tinobva kumusha kuruzevha. Makore atanga kupinda magumbeze ma2 in 1. Patanga kupinda ma2 in 1. Kumusha kwaiti kana paine paratengwa 2 in 1. Mukwasha atenga 2 in 1. Pairongwa zuva rokuita washeni, zvekuti rinobva raenda kononanikwa, so panoita kuti vanhu vese vangoriona, so that vanenge vachitaurira noti ndokunonzi zvekuroorerwa uku. Andi muri kuona takariona 2 in 1 riri ipapo. 2 in 1 anga achikutanga kupinda ma2 in 1 ipapo. Takariona 2 in 1 ende agoni zvavakaroorerwa, zvekuti dai Mwari aibatsira tambu pachave murume watambu apa. Ndoda kutomutaurira kuti mukwasha, handisi kuda zvekutamba, ndibatsire mukwasha wangu. Kumbezi randakaona iroro hariti 2 in 1 yakauya, but adaro ma2 in 1 akaramba achipinda agopinda zvekuti musha wese wakazopedzesera ava ma2 in 1. Ende paakazenge apararira kwese ma2 in 1 zvanga zvisina value. Izvozvi ukanzwika uchitaura nyaya dze2 in 1 vanhu vanotokutarira vakatoshamisika gore rino here kuti shamisa ne2 in 1. 2 in 1 musha usina 2 in 1 ndeupi? Zvinopera vana vaMwari. Munoziva kuti pane makore akanetsa mota chaidzo, mota makore akanetsa maPeugeot 544 Peugeot nePeugeot 405. Mota idzodzo dzakambonetsa, ndo dzaiva mota dzemushikashika zvafananavo neWish neHonda Fit mazuva ano. 544 yakamboshungurudza vanhu vakapenga, ne544 404 vanhu vakapenga vakaita zvese, but nekuda kwokuti shoko rakavimbisa kuti hazvigari, Bhaibheri ratiro zvinoonekwa. Tisingatorwi mwoyo nezvinoonekwa, because zvinoonekwa zvinopera. Iko zvino ukanzwika kuti mune 544 Peugeot station wagon, vanhu vanoshaya language yavangataura nezvayo. Muzoti Crusader, Toyota Crusader yakambopengesa vanhu, iri mota yepamusoro yaishamisira, but iye zvinezvi ukaona pairika ndipo unonyatsogutsikana kuti avakomana zvinhu zviri kunetsa. Zvanetsa zvaita senza. Ukaona uri kutanga kunetsana nekabareta Crusader this time, but makore dzakapinda, hadzina kupinda dzakapera, dzakapinda dziri nyowani. Zvikashamisa vanhu vakavhunduka pakunaka kwazvo, but kutaura kwandiri kuita zvakapera, hapasina anotaura nezvazvo. Izvinezvi
tiri mufezi ine dzimwe mhando dzemota dzinogona kupengesa vanhu vakatadza kugadzikana vachitaura mazita mamwe anoshamisa. But ndaikumbira kuti tidzoke tese pavhesi yangu 2 Corinthians 4 verse 18. Ndokumbira kuti tidzoke tese, tisingatariri zvinoonekwa asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura asi zvisingaonekwi ndezvekusingaperi. Mwari atibatsire hama dzangu. Ndaikumbira kuti timbodzoka takadai so, tisingatariri zvinoonekwa. Ini wacho ndiri kuonekwa here? Yes, as long as kana ndiri kutoonekwa. Kana unongovhunza, kungovhunza badzi, mai mwana muri kundiona here? Ukanzwa mudzimai wako kana kuvhunza mwana akabvuma kuti ndiri kukuonai, ivevetoziva kuti saka anza yacho yatopera. Anza ndeyekuti handigari nekusingaperi because ndiri kuonekwa. Vana venyu vamuri kutoona kungovaona ikoko kuti uyu ari apa ndo mharidzo inotaura kuti zvinopera. Mudzimai wenyu wamuri kuonawo hazvina basa kuti muri kumuvenga zvakadini pari zvino, munogona kumutaura zvakaipa zvose pari zvino, haana value kana mukamutarira pari zvino. But hama dzangu, muri kunetseka nezvinhu zvisingagari. Atogara the fact yokuti ari kuonekwa, one day achange asikwa agari nekusingaperi. Kutaura kwandiri kuita uku, murume wenyu uyo wamakatotarira izvozvi, murume wenyu wamagara naye 7-20 years, muri mese mumarriage, haasi kuzogara nekusingaperi. The fact yokuti muri kutomuona iko kungoti kwari kuonekwa imharidzo yakakwana yokuti zvinoonekwa hazvigari nekusingaperi. Munoziva kuti chinopedza zvinhu havasi vanhu, chinopedza zvinhu itime. Kana ini ndiga kungotozvitarira, unoenza kutoona kuti zveshuwa shoko raMwari hari nyepi. Wega unongotoona kuti kudya kwandinoda kuripo, ndinopfeka zvandinoda, ndinofamba nemota yandinoda, zvese zvandoda I can provide for my family and also for vamwe vasiri vemhuri yangu. I can provide. But inzwai hama dzangu, time ndo inopedza. Iwewe wega unotoona kuti zviripo but time iri kundipedza. Ndosaka bechiona kuti munhu anotanga achakasimba, aine fesi yakanaka, aine fesi iri kuratidza kuva young, and as time goes, time pairi kuenda anenge achipera shoma neshoma, wozoona achinja mafambiro, wozoona kuona maonero atosiyana, zvese zviri kungoparidza kuti zvinopera. Saka zvinhu zvinopera. Kune vanhu vakaita uchenjeri hwekugadzirira zvinhu zvinogara, zvekuti iye unoshandisa mari yake opedza osiyira vana vake, ogadzirira nepfuma yavazukuru. Kunyangwe zvakadaro hatigari nekusingaperi, because zvinoonekwa zvese one day zvichapfuura. Regai timanye pamberi mbijana. Ngatiendei pana John chapter 2 verse 15. First John chapter 2 verse 15. First John chapter 2 verse 15. Regai tinzwe pfungwa yakadaka iri pana. Chapter 2 verse 15. Musada nyika kunyange nezvinhu zviri munyika. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama, nokuchiva kwameso, nokuzvikudza kwoupenyu hazvibvi kuna Baba asi panyika. Verse 17. Nyika inopfuura nokuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara nokusingaperi. Halo chechi yaMwari, ndekubvira kuti tibatsirane kunzwa apa. Bhaibheri riri kuti iro musade nyika. Nditenderei kutaura apa mbijana. Munozoti papfungwa yekuti musade nyika, ivhesi yakasimbisa vamwe varume vakatadza kushanda vachishandira mhuri dzavo, vachiti ini handina nidhi yekuunganidza because Bhaibheri ragara ratozvitaura zvinopera, handina nidhi. Varume vachiva simbe, mhuri dzechitambura, vakabata pavhesi inoti musade nyika. Tiri munzwe vana vaMwari, zvakazarurwa chapter 21
vhesi ya1 yandisi kuchaverengai inotiyo ndakaona denga itsva nenyika itsva nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura. Musarasane neni vana vaMwari, ndiri kudzoka kukomenda pari kunzvipo musade nyika nezvinhu zviri munyika, ndo pandongodzoka kuda kungotaura bedzi, but ndati ndimbomhanye kuna zvakazarurwa chapter 21 inotiyo ndakaona denga itsva nenyika itsva nokuti denga rokutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura. Terera unzwe mwana waMwari, tinogona kurasana panyaya yokuti kuda nyika kuita sei. Achapfuudza denga iri nenyika iyi ndiJesu paachauya. Ini handina simba rekupfuudza zvakasikwa naMwari zvichapfuudzwa nomuridzi wazvo. Saka musarega kuita maprograms eupenyu mechiti imimi ukazviita unenge waratidza kuti unoda nyika stereki. Panonzi musade nyika, hapasi kurambidza vanhu kuenda kuchikoro, hapasi kurambidza vanhu kuti vatange mabusinesses paupenyu, hapasi kurambidza vanhu kuti vatange maprojects anovapa mari. Alright, kana imi mukagara mazvipfuudza nokuti hamudi kuti zvivepo, saka Jesu paachauya anopfuudzei imi makagara mazvipfuudza. Chinzwai hama dzangu, chinonzi chinopfuura ndechakambovepo, chisina kumbevepo hachipfuuri, because chagara changa chisipo. Saka anouya kuzopfuudza ndiJesu. Ende musakanganwe, takamirira kuuya kwaJesu. Tinoda pekugara, takamirira kuuya kwaJesu. Vana vanoda kuenda kuchikoro, takamirira kuuya kwaJesu. Pamba panoda kudyiwa, takamirira kuuya kwaJesu. Vanhu vanoda kupfeka, takamirira kuuya kwaJesu. Unoda chekufambisa, takamirira kuuya kwaJesu. School fees haibhadharwi netariro yokuti Jesu anouya, inobhadharwa nezvashandwa nevanhu vakamirira kuuya kwaJesu. Musarasike hama dzangu, vhesi yati musade nyika nezvinhu zviri munyika, nokuti nyika nezvirimo zvinopfuura. Inzwai hama dzangu, usade zvinhu zviri munyika to extent yokuti iwe hauna chauchada kuita chimwe. Hauchakwanisi kunamata Mwari, hauchakwanisi kuzorora nesabata, hauchakwanisi kuita zvinodiwa naMwari, because ndiri kumanyisa zvinhu zvangu. Usamanyise zvinhu zvoupenyu kusvikira watadza kunamata Mwari. Ndo pane pfungwa yokuti musade nyika. Atabatana here vana vaMwari. Do not be heavenly minded to extent of being useless on earth. Usave munhu afunga denga kusvika wava chikorobho chenyika. Tinoda zvinhu zvekushandisa paupenyu, takamirira kuuya kwaJesu. Tinoda kudya, takamirira kuuya kwaJesu. Tinoda pekugara, takamirira kuuya kwaJesu. Saka zvinopfuura ndezvakambovepo. Saka haugoni kutaura language yokuti zvinopfuura ipo pasina chakambovepo. So I encourage you, kwese kwatiri, hazvina kuipa kushanda uchiunganidza zvaungadavo kubatsirika nazvo paupenyu, pamwe chete nekubatsira vamwe. Asi usakanganwe, ukaona waakushanda nekuunganidza pfuma yenyika ino, zvekuti Mwari haachanamatiki muprogiramu yako, Mwari haachakwani, warasha kutenda, wada nyika nezvinopfuura. Regai timanye pavhesi yangu yokupedzesera. Chaenda kuna zvakazarurwa. Gai tiende kuna zvakazarurwa. Revelation Peter wekutanga chapter 4 verse 7 inobudisa pfungwa yekuti iyo zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Asi regai timanye ndakananga pana Revelation chapter 14 verse 6. Revelation chapter 14 verse 6. Ngatisvike ipapo. Zvakazarurwa chapter 14 verse 6. Ndichaiverenga panapa. Regai ndimanye panapa. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibururuka pakati pedenga, ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika, namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, nevanhu vose. Verse 7. Akati nenzwi guru,
Ityai Mwari mumurumbidze, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika, negungwa namatsime emvura. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Pfungwa yandiri kuda pana zvakazarurwa. Hanzi ndakaona mutumwa achibururuka pakati pedenga aine ivhangeri inogara nekusingaperi. Kana paine chinhu chinofanirwa kuvavarirwa nomupenyu wose, kutsvaga chinogara nekusingaperi. Chaita kuti vanhu vaite hondo yevara rakanzi Origin. Munhu anenge achingotsvaga, ndakapfeka Nike original, ndakapfeka North Star original, ndakapfeka chakati original. Inyaya yekuti vanhu vanoda chinolasta, chinogara. But zvese zvakakomberedza upenyu hwevanhu nhasi nezvakamboshandwa nevakararama tisati tavako, hakuna chinogara. Endai munobvunza Mussolini, endai munobvunza Bismarck, endai munobvunza Hitler, endai munobvunza Alexander the Great, endai munobvunza machinda andataura, mobvunza vana Napoleon Bonaparte. Zvinogara ndezvipi? Dai vakafa vaidzoswa kuvapenyu, vaiti usatambise nguva yokunamata Mwari, batirira pane chinogara. Wakakomborerwa hama yangu kuzvipa mukana wokuita follow up yekutsvaga panoparidzwa vhangeri, kuzvimisira kuti ndinofanirwa kumake sure kuti ndatsvaga ndinzwe shoko raMwari, because pazvinhu zvose zvakakomberedza upenyu hwevanhu, kuchema here kuchapera, hakugari nekusingaperi. Shoko rati zvinopera. Kurwadziwa here hama yangu, ipaini here yeurwere hwatora makore, don't worry, message yati hazvigari nekusingaperi, zvinopera. Taura kunoku ndine mumwe anenge akutanga kufunga, Elda Mulambo, mataura nyaya yakanaka, mativimbisa kuti zvinopera. Tanzwa shoko raMwari richidaro. Saka kurwara kwandinako kuchapera zvamboita sei? Kwemakore akawanda, madhoktors achinjana, vachitaura zvimwe, asi kurwara kwaramba kuripo. Saka muri kuti here kufa kwangu ndokupera kwazvo? Hama yangu, rega ndikubatise ichokwadi ichi. John chapter 6 verse ndeya 40. Bhaibheri rinoti, kuda kwababa vangu ndiko kuti mumwe nomumwe unorarama achinditenda, kunyange akafa, neni ndichamumutsa pakupedzesera. Saka zvinopera. Rufu chairwo. Kana Mwari akatendera kuti ndivate muguva nekuda kweurwere uhu, kuti ndivate muguva pasina kurwara kwaitika, rufu harugari nekusingaperi, rufu ruchafa. Ndina vaimbi vakamboimba gore riya vachitaura rwiyo vachiti izvo, uko kufa kuchapfeka kusafa. Pane rwiyo rwaiimbwa ipapo zvikanzi ndichamuziva muponesi, ndichamuziva apo ndichazomira naye. Inzwai hama dzangu, hapana chakararama panyika pano nechakakomberedza upenyu hwevanhu nhasi, kunyange Mwari akatendera kuti kurwara kwatiri kuita tisvike pakufa zvakadaro, still shoko rinoti iro zvinopera, because rufu ruchamedzwa nokukunda. Tariro yedu kuna Mwari ndeye kunamata Mwari, ndibatsirei ndibatirire vhangeri rinogara nekusingaperi. Nonoka wabata chinogara nekusingaperi, usavaraidzwe nekubatirira zvagara zvichipfuura. Pazvinopfuura haugasari. Wadini wabatirira kune zvinogara nekusingaperi. Mozoti kune vanhu vakawanda kumusha uko vakasara kubhazi achidzingirira imbwa yakanga yatevera. Iye amukira kunokwira bhazi, imbwa yatoteveravo. Posvika kubhazi stop ndo paanoona, handiri kutaura ndedzekumusha, ndakuudzai ndiri village preacher. Povona imbwa yatevera bhizi kutandanisana nembwa, bhazi roridza huta, imbwa yomanya kutevera tenzi womanya kuenda kubhazi, kusvikira bhazi raenda, munhu akatadza kuenda achidzingirirana nembwa. Usavaraidzwe nezvinhu zvenyika ino zvekuzvidzingirira kusvika watadza kunabata Mwari. Mwari wokudenga atibatsire. Usabatirire sokuti hakuna zvimwe zvingaitwa paupenyu. Kubatikana nezvinhu zveupenyu huno, zvakanaka, zvakaipa, zvinorwadza, zvinochemedza, zvinofadza,
shoko rati zvinopera. Haungadi here kubatirira kune zvinogara nekusingaperi? Zvinova shoko ravonekwa nemutumwa achibhururuka achidaidzira, ityai Mwari mumurumbidze, because nguva yake yokutonga yasvika. Ndakunamata hama yangu, make up your mind. Usarudze kuteerera vhangeri, usarudze kurarama sokurayira kweshoko, nokuti ndo rinogara nekusingaperi. Ngatinamate. Baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, mazviita henyu neumwe mukana wamatipa kuti tinzwe kushoko rinogara nekusingaperi. Toda kutendai nokuti zvamatiudza izvi tikatarira nezuro wedu tine zvimwe zvinhu zvataida. Pane dzimwe bhutsu dzakapengesa vanhu, poita imwe mota yakapengesa vanhu, poita dzimwe dzimba dzakapengesa vanhu, but nokuda kwokuti zvinhu zvinoonekwa zvakapfuura, kutaura kuno uku hakusina. Vamwe vari kurwara Mwari, dai varapwa nekuda kwekuverengwa kwechokwadi ichi, vabatirire kuvhangeri rinogara nekusingaperi. Maita muponesi nekunzwa kunamata kwedu muzita raJesu. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa,